Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno mhomho yevanhu yauya kuzoonekana nemukomana anonzi Brian Nandana uyo akashayika mushure mekunge aita zvekupondwa. Kupondwa kwaakaita pakasungwa mukomana anonzi Shepard Severa uyo akabvuma kuti ndiye akauraya Brian. Mota yaBrian yakawanikwa kugomo rekuWarren Park uye zvakare iye mukomana uyu akazonoratidza mapurisa apo paakanga aisa mutumbi waBrian. Nhasi uno takwanisa kuuya pano pa New Start Children's Home yaizivikanwa kare ichinzi Simba Redenga apo pari kuitwa service yaBrian ndipo zvakare paakakurira. Nhasi uno tawana mukana wekutaura nemurume waakakura naye uyo ati akaziya Brian ari mwana mudiki. Brian ndatanga kuzwana naye 2003. We grew up here together. He was my young brother. And then ndichitowa kura ndichivaudza kubatsira zvinhu zvekuchikoro mahomework awo netovadzidzisa ndini. Ini pandakapedza ndichitoti ndapedza kuchikoro paakaenda kuuniversity naimubatsira futi ma-assignments ake. So he was a brother to me. Kana muri kuti pano muri kurevei? Alright, this is a New Start Children's Home. That's where Brian grew up. We grew up together at New Start Children's Home. Since 2003 until now we were together. So for me it's hard to just kusvigamuchira. Very, very hard for me. Kuti he's gone. Pano pa Children's Home. Kuuya kwa Brian panapa akauya sei mungazive here? Mwana akayari mudiki here kana kuti akazvarirwa pano zvakafamba sei? Okay, the founder wakatanga neplace inoi. Mai waBrian abaBrian waishandira the founder weplace inoi. Saka pavakazoshayika both mai nababa, the founder panapa akavhatora Brian kumuita wavo. Saka ndosaka Brian akazoya panapa wafanijia wakatanga ndokutanga kwakaita Brian achikuti agare panapa. Tinonzwa kunzi kana vanhu vakura vari pahome munhu waunotrasta unotrasta vanhu zvakanyanya nekuti ndo vanenge uchiti ifamily yangu. Now tikuona kuti Brian akanga ava neshamwari. Imi shamwari yaBrian maiziva here kuti matozongonzwa nezveshamwari yake iye zvine zvapo? Not on a personal level. Ndasingamuzivi on a personal level, but ndaiziva kune friend. Ndakangomona ka1 paakauya naye achiti iyi shamwari yangu, but not kumuziva zvandai kumuziva, but ndaingoziva kune friend yainayo. Ende yakatanga muziva ndofunga last year paoshanda vese kuhit ndiko kwakatanga kuzivana. Nawo munhu auya achiti shamwari yangu. Hapana chinhu chinofadza sekuziva kuti munhu ane shamwari. Nekuti kunyangwe kubva kare nakare kunyangwe muBhaibheri chaimo tinoziva kuti David aive neshamwari yainzi Jonathan. Unenge uchiti ndawana hama yangu. Imimi muchitanga kunzwa makanzwa sei kunzi Brian auraiwa uye zvizobuda kuti auraiwa neshamwari yake? Maybe ndisaenda kuzvino it's hard kugamuchira because ndaifanira kusangana naye Tuesday yoyo makusena 6. Aifanira kuya kumba kwangu. Haana kuya. I called him, haana kudaira phone. So seni se big brother zvakatondinetsa kuti nemhaka ye pandakazo receive message kuti mota yake yawanikwa kubva kupolisi. Zvakandikachamadza chinzi uya kuno. Ndisvika ndichinzi imota inoiziva here, ndichingoona number plate ndakati imota ndoiziva. Zvikanzi tiudze imota unoiziva sei, ndikati mukati memasitsi mune masitsi black and red. Ndakatomaisisa mota yangu ini yakafanana nemasitsi ake, masitsi cover ari makafanana nemota mangu. Musawo ndakaisa yangu ini ndo musawo ndakaisa yake. So ndichingonzwa zvinhu zvakandiremera, but ndakangoti pakandizondiratidza mumota nezvandakaona imomo hazvina mamunzi makazara ropa ende ropa rakawandisa. Ndakangoisa moyo ndikati Mwari, I hope harizi ropa raBrian. Makatoriona ropa moto? Ndakariona nemazisangu. I was the first person ku identify kuona mota iripo ende ndakaona ropa racho. Mota iyi makaionera kupi? Yange iri mugomo ku Warren Park D munotorwa gravel iri kuisa mudzimba ndokwaikaonekwa iri. Matimimi akanga ati muchaonana kuma 6. Pachitaurwa pari kunzi akauraiwa kuseni zvekuma 3-4. Iye ndo basa here kuti aishanda kunyange usiku wakadaro. Kuti zvakatokuvhundutsa iwe kuti kuma 3 sei akanga abuda? Kuri kusaziva kwangu kuti aishanda ndo nguva dzaishanda. Nyaya yangu iripo ndaifanira kuona ma6 izi anotakura mudzimai wangu kuenda as an in-drive kuenda kubasa. Mukadzi wangu achienda kuBluffview Industries. Saka taizoti every day na 6 aive kuzowapika achienda nawo. Saka pakazosvika 6:30 asina kuuya. Zvakandikashamadza sereke. Ndakazototsvaga another in-drive kuti mudzimai wangu aende kubasa kuti asanonoke. But ndakaramba chingotira namba iyi zingadi
isingadai zvakandinetsa ndiri mukushushika kudaro ndopa ndakazoreceiva call kunzi uya kuWarren police station. Kufona kwakaita mapurisa inhau yekuti here makanga matofona panhamba idzodzo ndopa wakazokwanisa kutora kuti vakufonerei? Ndakatodzitsvaga namba idzodzo nenyaya yesocial media pane audio kaicirculator and pandakapiwa information nemudzimai ambozi yakandisenda muimba chinzi tirire maudio ari kuti ari kuyeya ndikatora fine ndikumbira unotsvagirawo kuti officer kuti station iri kudhira nenyaya iri kupi zvikanzi inonzi Warren Park Day police station. Ndikati alright it's okay ndikandiendeko ndichitori munzira zvikanzi ayo musauye kupolice kugomo kunotorwa gravel. Imimi ndimakatotsvaga mapurisa kuvafonera kuti ndikuedza kutsvagawo munhu uyu zvikanzi uya kuno kwemota identify ndopa ndakazoenda ndichiriona iyo mota yacho. Mataura kuti Brian makakura naye panapa asi tikuona muti vanoti nemudzimai iye akanga atoo neumwe upenyu here asi agare panapa. Kuuya kwaita panapa ka aiti achitobatsira my young brothers ako vari kura panapa. Munhu aifarira music, I don't want to lie. Ende munhu woti taimba tese taiti machurch service tikatanga kuimba ka aiwa music was him. Tikati identify music waiti ukatanga kuimba song yako kunyange yawakompoza iwewe ukamuudza kuti ndoda kuti uise instrument aitsvaga inoenderana nemusic yako. So munhu aifara zvekuimba saka mudzimai wangu nekufarirawo kuimba wakaenda kuchikoro wese kusolusi vanhu vanga tati it was a part of a big family, we were a family. So for us zvikutiremera chaiko kuti tigamuchire kuti asisepo. Tinoziva kuti vamwe vanoita InDrive vanenge vane mamwe mabasa avanenge vachiita pavanenge vaona nguva voita InDrive. Brian basa reInDrive ndo rakanga rava basa rake here kuti ane rimwe raakanga achiita semunhu wamuri kuti mimi akatoenda kuuniversity akanodzidzira zvakadzidzira? Ane rimwe basa raaita ake achima part time aya since akaita accounting saka aimboita kuita zvemafriends nemamwe mabrothers ake akakura panapa vanewo mabasa awo ainzi uya kuti tiro zveaccounting achienda zvinoita chidini saka ndozvinhu zvaingoita izvozvo but most of the time InDrive ndenge richi basa rake. Chii chamuda kutaura nefiro yaBrian? Tanzwa muchiti mimi ndakasvikoona ropa asi maiti let's hope kuti harizi rani raBrian muchizonzwa kunzi aiwa awanikwa ndiye akapondwa. Arinotora zvakanditorera nguva kuti ndigamuchire pandakazozviudzwa but ndichiudzwa ndichibva kunoku ndakatoti pane shamwari yangu inoshanda naye ndikati ndikwanisi kuenda ndiri ndega because zvandainzwa ipapo ndainzwa kuremerwa kudzamirwa chaicho kuti ndaluza a close brother yandaiti ndo munhu wati anoziva mufamily anokwanisa kuzoti tikwanisa kuronga zvinhu zvichibuda and pandakazvinzwa taenda ikoko ndichinzwi ndo zvataona izvi ndichizoenda kuchipatara uchinzi identify kuti ndizvo here. I was the first kuenda ikoko nanasekuru and kuidentify for sure angari Brian. Zvakandirwadza zvokuti makambopindwa nechando masikati machena ndo zvandakafila pamwe kuti afanga pagarwa nezibundu ndo nanhasi richiripo handikwanisi kuexplaina but nanhasi richiripo bundi iroro but zvisinei kana my hope ndezvokuti maybe kana Jesu achiuya ndichaona brother yangu. Shepherd Severa akasungwa ari kupomerwa mhosva yekuuraya Brian uye ari kunzi iye akatotaura rakauraya. Achitaura sekuru vake vatakambotaura navo vakati akataura kuti ndakatanga ndamudzipa ndikazomucheka ndikananzva banga pari kubudawo vamwe vanhu vari kuti aiwa akati ndakanwa ropa. Imi muchinzwa izvozvo makanzwa sei? Handisi ndichiri neconfusion because I cannot say kuti ndo zvakaitika because awanda ndisiripo but ndichinzwa from the police reports yakanyorwa I don't know kuti zvandakaona nezvaari kutaura chokwadi ndechipi. I'm still in confusion handingazivi kuti ndingati chii. I'm still confused so I'm yet to kunzwawo kuti chokwadi ndechipi maybe kana azokwanisa kuchibudisa kana kuti chokwadi ndo chakutobudisa izvozvo handisi kuziva kuti ndozvere but sefamily ndakadzamirwa. Masikati makatanga kunoidentifya mota pakazoonekwa Brian mugomo makanga muripo here mukomana paakanoratidza mapurisa kuti ndakanga ndichida kumufutsira apapa? Musi Tuesday ndo pakaidentify mota and ndibva ndaenda ikoko haya mota yakatowa mota yamufana wangu kubva ikoko kuya paSouth African Police then musi Wednesday ndo pandakazoreceiva kuti kubva kuna Chief Inspector kuWarren zvikanzi tine murombo Brian awanikwa but is no more.
Saka pesa apa maingove nehope yekuti zvichida ropa iri pamwarizi rake. Ndo zvandaifungidzira kuti maybe mota yake yakushandiswa nomumwe munhu iye pane kwaari kwaangosiwawo but zvakandiremera pandakanzwa izvozvo. Ndichienda ikoko achindiudza ndo zvaipo tazomuona akaenda akaidentify akaita sei it was hard kugamuchira kusvikira ndazonzi uya kuHarare Hospital ndiaidentify body yake and aidentify moyo wangu wagutsikana zvekuti brother yangu haisisipo but kuti zvakaitika sei zviri hard kugamuchira. Tiri kuona pasocial media, tiri kuona pari kuda mamwe mavhidhiyo Brian achitamba naShepherd vese vachiimba vachiratidza kuti zvechokwadi vanhu havaiwirirana. Imimi kunzwa kuti munhu ainzi nemunin'ina wenyu ndiye shamwari yangu ndiye atora upenyu hwake zviri kukubatai sei? Zvikurema because muupenyu munhu anoti shamwari yako ndo munhu anofanira kukuprotect if I may say. Ndiye munhu anokubatsira panzvimbo zvichikunetsa but kwete kuti anobva kutora upenyu ndiye kunzi ndiye anokutora upenyu hwako. Zvinhu zvinonetsa kugamuchira because uchazotrustani kana usingatrust friend yako. Zvakufanira kuti ndakaroora ini andika I trust my wife but imagine mukadzi aunzi ndiye atora upenyu hwangu. Zvinhu zvinorwadza kuti alright tochitrust ani alright danga munhu kumwe kuna asiri friend maybe zvaikwanisa kuti kunzwisisika not a best friend yakuti ndo shamwari yako. Kuuya kwataita parapa tiri kuona tiri pahome, hama dzaBrian dziripo here semunhu akachengetwa pahome. Hongu muridzi akatanga home ndiye akati ndipei mwana ndichengete sezvo vabereki vake vaishandira munhu akatanga home inoi, asi idzo hama dzake dziripo here? Pandakatambira shoko iro ndakataura nasekuru hanzvadzi kwamai dziripo dzirimo muchechi and zviri kuvaremera havasi kugamuchirika but tangomirira tari kubva naMwari kuti watibatsire watihile hundu yatinayo izvozvo. Semunhu akakura naBrian zvichida nezvaaisheya nemi kuti mukoma iye zvine zvichida pamwe ndakuda kumbotsvaga ukana wekuwana kana kuti mamwe maplans ane maplans here akambosheya nemi Brian? Aripo maplans munhu anga ine bright future if I may say. Tachitotasira muchato this year. Ane musikana wako andinotoziva aiuya naye achindiratidza mukoma ndiye musikana wangu ende zvinhu zvaindifadza chito mukoma munin'ina wangu akuita zvinhu zvandakaitawo inini pamuchato wangu ndiye akaperekedza pandaenda kunoroora anga aripo maroro angu. So zvinhu zvokuti aida kutidzira gwara rakanaka raitwa namukoma wake but hazvina kuzoitika saizvozvo zvekuti zvichida maitoti ndichanomuperekedza wokunoroora. Ndo zvaindaita kuti ndichamuperekedza taitopulana chito kana ndakuenda da kuti mutoni muzouya imimi nemudzimai wenyu ndimuchanditi mabesti angu pamuchato wangu. Ndo zvinhu zvaiplana. So anga ine maplans anga akawanda ende atati maprojects ehuku ataida kuita akawandisa maproject ataida kuita but ezvine zvapana kwachakwanisa kuita maproject yayo. Pakadaiswa apa nekuda kuurayiwa kwaBrian zvekuti munoti mimi tinotarisirawo kuti vanezenge vachitonga kana kuti vemutemo vange vachiita kuvanhu vanenge vaita zvinhu zvakadai kuti iye zvine zvimunhu enga ine maplans pane musikana enga atoti dzimwe nguva gore rakati mwedzi wakati ndiri kuuya kuzobvisirwa naBrian iye zvine zvapasisina imimi wacho hamusisina munhu wamaite munin'ina wenyu. Zvandinotarisira ndezvekuti mutemo ngaungoshandiswa semutemo. Handi munhu akatadza pane mutemo inoita nezvinhu zvakatadzana izvozvo but chatiri kuda inini hangu pesina se brother yacho kana chiri chokwadi chaari kubuditsa kuti ndo zvaakaita o kana pane zvinhu zvaari kuwanza ndokumbira kuti angobuditsa kuti tive free kuti ndizvo here because zvaari kutaura nezvatiri kuona zviri kuita fanga zvisiri kuendana kuti ndo zvakaitika. We are still in shock. Tataura zvakare neumwe wavakomana zvakare ati Brian munin'ina nekuti takakura tese imba iri mumashure mangu ndo mavanoti vaigara vese ati dai mukomana akavarozva akatora upenyu hwaBrian angouya aona hake kurwadzisa kwaaita vanhu. Brian munin'ina wedu takakura naye pano sitakazokasika edu kubva pano but mumwe watinoziva mukukura kwatakaita pano panzvimbo yeNew Star Children's Home. Maichengetwa panapa muchigara panapa? Yes. Taichengetwa pano pane vana vazhinji vakachengetwa pano vamwe vavanhu vakuru sekuona kwamuri kuita including Mr. Mutwira vabva pano sandomazira taimita uyezve tichinamata naye.
Shamwari yaBrian yakapinda muupenyu hwaBrian rini, makaiziva here? Ini ndakamuziva at a very late stage, but ndizonyatsoziva impact yekuti dzanzi reshamwari atozourawa. Munozoti sekukura kwatini tichiita pane zvinhu zvaunenge usingatarisire, uchingoti ava vanhu mashamwari, wotozoti aiwa vanhu vangatori mabhururu kuti vangari mazawira, pazoitika chiitiko chiri kutyisa chese chakatarisana nacho ichi. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Nekuti tinoziva kuti ukanzwa kuti munhu uyu akagarwa nematsotsi akaurayiwa, unoti aiwa aya matsotsi aya. Asi in this case Brian aurayiwa newaiti ishamwari yake. Chinhu chandadzidza semunhu achiri kukura kuti we must have trust issues nevanhu, nekuti munhu anenge uchitarisira kuti ndiye shamwari, ndiye sawira, ndiye amupfudza, ende dei kuri kunzi haana kubatwa kana kuti dei pamba pasina evidence yekuti ndiye akazviita, nyange tazonzwa kunzi ndiye, hapana angachambofungira kuti ndiye. Saka chidzidzo chatiri kubva kwatiri nemhuri yose yeZimbabwe kuti we must interrogate vanhu vatinoti ndo masawira edu, vanhu vatinoti ndo shamwari dzedu, nokuti ndo vanoziva patinofamba. Ende mungatarisa kuti when Brian was invited neshamwari yake, haana kumboita second thought, because ainge kuti ndiani ishamwari yangu. Saka munhu unenge usingangombofungidzira kuti ndiye angandiita sezvakaitwa Brian, ndiye anogona kudonhedza. Saka tinongoti tive vanhu vanongwarira dzatinoti shamwari, nokuti ndo dzinotidonhedza. Chii chamungade kutaura zvichida kuri kuti Shepherd uyu awana mukana wekuti ari kunzwa imi muchitaura zvamungade kutaura zviri kubva pamwoyo wenyu nekuda kwekutora kwaita upenyu hwaBrian? Ini chandaishuwira kuti dei zvaibvira aimbouyawo ungoona chidimbu chevanhu vari panapa nouwandu hwavo nokurwadziwa kwavari kuita. Ende kufa kwaBrian hakuna kubata isu tega, kwabata nyika yose yeZimbabwe. Ende vanhu vese vari kurwadziwa. Dei achinzi anomboonawo mukana wekuuya omboona kurwadziwa kuri kuita vanhu, azive kuti zvaakaita hazvina kunaka chete but zviri evil. Vanhu vazhinji vabatikana, agura upenyu hwemunhu anga ane potential, anga atopedza degree rake, munhu anga ada kutsvaga kuzviraramisa, he was full of life, munhu anga ane potential. Munhu watanga takatotarisa, munoziva kuti mukukura kwedu ukanzwa kunzi mumwe wako abudirira, iwe unotofarawo kuti mangwana ndikazonzi ndashayawo kana sauti, ndashayawo kana chekudya, unoenda kune munhu wako. But iye aratidza kuti izvozvo zvese all the efforts aita disrespect kune vanhu vakachengeta Brian. Upenyu hwaBrian kune vanhu vakamubetsera kuti asvike paari achizozorora mukati mezuva ranhasi. Vanhu vese ivavo vakaenda vane chekuita nekubudirira kwaBrian avaita disrespect, kune vaimuda avaita disrespect. Aratidza kuti haana hunhu. Saka deiwo ambouya amboona kurwadziwa kuri kuita vanhu, anzwisise the impact yezvaaita. Mukatarisa imba iyoyi yatakatarisa ndo imba yekutanga yakagadzirwa pano, yaigara vana uya takagarawo patakapfuura nepano, and even nehall iyi payakavakwa sometime in 2003-2004. Tichidzidziswa kana uchigara pahome unenge uchinzi munhu waunaye padhuze you should trust them, ndo mhuri yako iwewe. Ende kuda pada Brian muna Shepherd anga awana a brother, anga awana a friend, achitiwo ndiye mumwe wangu. Ende nenguva dzakamudana kuti auye kwaari, Brian ndikufunga kwangu inini anogona asina zvakaipa zvaakafungidzira, because he took his Shepherd as his friend, as his brother. Zvokuti zvinonzwa kushushikana nemafiro akaita kuti nekudamburwa kwaakaita kuti uti he went through so much pain. He went through so much pain, and the pain iyi ikuratidza kuti yakabva from someone whom he didn't even expected kuti angamuguma upenyu hwake mukati mekurarama. Saka tinongotiwo zvataitirwa naShepherd izvi zvinorwadza. Ende kana uchichema uchinge wafirwa, haunzi musi womaviga zvinobva zvapera, ironda ramunogona kugara naro kwemakore. Panoshayika munhu vanhu vanoungana
vanhu pavaiyozobata maoko vainge vari kupi, vaibata maoko ani, uye parufu rwaBrian hapane vanhu here vabatsirana kuti nhasi tizosvika takuti takunoradzika Brian? Thank you. Sekuru yakandamboita pekutanga kuti Brian he grew up at this place, so ndiyange tori home yake, saka kubvira shoko rekuru richitambirwa kuti mukomana atisiya, nino ndiyange iri nzvimbo yanga ichiungana vanhu, ende vanhu vanga vachiuya vachizoita minamato nguva dzose mukati mechechi, ende tine rubatsiro rwakawanda rwataona mukati mefuneral iyoyi. Chekutanga ndida kutenda honorable Tino Machekaira, Minister of Youth, avo vane rupande rukuru rwavakaita mukati mekuchema, uyezve tida kutendazve mhuri yeDoves Funeral. Mukatariswa kuti munin'ina wedu, hama yedu yavigwa segamba, vatipa service yatisatamboona, tapiwa the state of art, yes, tapiwa casket rinodhura, zvinogona zvisingagoni zvichimutsa munin'ina wedu, but tinongotenda nekutirangarira kwavatiita nekuchema nesu, tapiwa mabhazi. Uyezve toda kutenda Dr. Kuda Kwashitagwirei, member ye-Central Committee, member ye-ZANU-PF, avo vatipa rumwe rutsigiro rwatisati takamboona mukati mekuchema kuti basa irori rireruke. Uyezve toda kutenda even sangano redu re-Seventh Day Adventist Church in various local churches, even at conference level, vatibatsira. Ende mukatariswa kuti imwe rubatsiro rwatawana harusungova rwega rwemari, but even minamato yanga ichiitwa nevanhu vachingozongokukuta, izvozvo zvakakosha. Nhamo iyi inogona kuita mari isina vanhu, but mhuri yese, even rutsigiro rwatawana kumhuri yeZimbabwe, vanhu vari kuisa mameseji mukatarisa pasocial media, nevamwe vanhu vanga vasingazive Brian vari kuchema nenyika yese. Tinongovatenda kuti Mwari avaitira zvakanaka, zvavaitira kwatiri vasaitira isusu toga. Kune vamwewo mangwana vachaurwa nemadambudziko, ngatiradze kubatana sekubatana kwavatiratidza mukuchema kwatiri kuita munin'ina wedu. Tataura zvakare nemukomana akazosangana naBrian auya kuzoita A-level, uyo ati pese paive nemusindo vaitoziva kuti Brian ndiye aiyananisa, uye ataura kuti zviri kutaurwa izvi pamusoro paBrian hazvisi zvekuti wafa anaka, ichokwadi pamusoro peupenyu hwaBrian. Ngatimunzwei achitaura. Brian ndakamziva tichiri paNyahuni. That was around 2015. Nyahune iri kupi? Chikoro chipi? Chikoro chemasabata chiri kwaMurewa. Ndo kwatakadzidza, and paakauya form 5 ndindaioparata PA system, saka iaiwewo nekeyboard yake for machurch service. That's when we started interacting. Akaitwa prefect, we were interacting, and one thing that remained on Brian was his cheerful face, his smile. That was his signature. Zvinzwe kuti you won't mistake. Kana pakanzi pane vanhu vanetsana, the first person wataiziva kuti anotiyananisa was Brian. And over the course of the years, we kept in touch. Achienda kuSolusi, nekuzobva kuSolusi akamboshandira kuchurch pa-attachment, taingosangana here and there, and we're always in communication. Blaz, manyanya kugara muri mega, muda kuvigwa negonzo here. But yeah, that's how we knew him. I knew him. Ane urongwa here hwekuti akanga akuda kuregera zvamuti uda kuzovigwa negonzo here wamakanga muchiziva? Inangu mumajokes edu taingodedzera kuti 2026 haaperi pakisheni panofanira kunge pakuti paina madam. Ndo zvaaitotaurawo. Ndo yaive tarisiro yake. Ndo yainge iri tarisiro yake. Chii chamunoda kutaura pamusoro pemunhu agurisira upenyu hwaBrian panzira? Inangu anhu akawanda. Chandoda kungotaura kune agumisira upenyu hwaBrian pakati. Zvese zvatiri kuudzwa ndiye ari kutaura, hatina side raBrian. There are always three sides to a story. The side reakauraya, the side rakaurayiwa nechokwadi, but ne one side rakashota hatingazorizive. Iye ndiye anoziva kuti akamuurayirei. But whatever happens, chandoda kungotaura ndechekuti kwaari ikoko, Mm. he really needs to repent.
pakabuda nyaya uchingonzwa kunzi Brian akaurayiwa neshamwari, vamwe vabva vati ndosaka ndichitamba ndega, zvakanzosa truste munhu. Imimiwo makamira ipapa. Ichokwadi here kuti ngatisatrustei munhu, nekuti tinoona kunyange mubhaibheri chaimo shamwari dzinotaura nezvadzo. I think we need to trust people and give each other space that is necessary. No man is an island. Sometimes pane pekuti haukwanise kuita zvinhu one panoda ushamwari. And a friendship is spiritual. You have to pray about it. You have to discern kuti unyasoona chimbonobvunzawo vamwe kuti munhu andinofambidzana naye ndiyere. I think, or rather before asking people, ask God kuti ndizvo here zvandiri kuita panapa. Chanyanyorwadza vanhu vachitaura, unonzwa vamwe vachiti ukaurayiwa nemuvengi zvinenge zviri nani, uye unenge uchitongwarira kuti muvengi wangu uyu, asi shamwari wagara unenge uchiswededza padhuze. Imimi nekuda kwekuti aurayiwa neshamwari, chii chamuda kutaura? I remember a sermon, was it a sermon or poem, Pastor Aaron Rusikira, if you know him. He said, for a spoon in the hand of a friend is more deadly than a gun in the hand of an enemy. Saka izvozvo zvakatokwana zvakadaro. Ti pamwe pacho Jesu chaiye akaurayiwa nemunhu wepadhuze. So we just have to be wise about it. And for everything, there is a time under heaven and a season for everything. A time to mourn and a time to celebrate. God has plans. Isusu will plan, but God decides. Zvese tongosira maoko aMwari, and we cry with hope. Tine tariro yokuti on the great resurrection morning, when Christ is descending, we shall meet Brian. Everyone here hazvinzwa foanaka. Vanhu zvavarotaura hazvizvo zvekuti tiri parufu. These are lived experiences. So namo patiri panapa, maspeech ari kutaurwayo, masemon ari kuparidzwa haasa Brian hapana chaari kunzwa, but tis true for nodzidza something from what people are saying. Tawana mukana wekutaura nehama uko kwakaenda Brian kuma introductions kwaakanga ati ari kuda kuzowana. Ndinoda kutangawo kutenda nemukana wokuti neni nditaurewo kubatikana kwandaita nenyaya yaBrian. Brian anga achidanana nemuzukuru wangu Diana Nyatsambu. Amai vaDiana ndiye mwana wangu inini. Pandakazvinzwa Diana achipedza form 6 kuti awana mukomana, ndakamboita kakuda kuti havasi here vana vakomana vari kungowesta nguva dzevana. Ndakambobatikana ndikabvunzisisa amai vake, ndikati mukomana wekupi? Ndikatsanangurirwa kuti mukomana asina vabereki, akakura achigara paorphanage. Asi nekutsanangurirwa kwandakaitwa nemwana wangu chimiro chaBrian, ndakagutsikana kuti zvingadaro mukomana uyu akamira pachokwadi. Tikazvitenda, ndakatanga kuwacha rwendo rwaDiana nemukomana uyu. Diana ndichitaura naye, gogo ari kundida ndiri kumuda, gogo ari kundida ndiri kumuda. Ndichinzwa mwoyo wangu even ndichivafollowa pasocial media ipapa. Ndakatanga even kutsvaga kuti anonzani pasocial media. Tinoona nhoroondo dzakawanda dzinobuda pasocial media dzevanhu, but mukutarisa kwandaiita kwaibva Brian nesocial media yake handina kuona chakaipa. Vakatanga kubatana naDiana vachiratidza kuti vana vanodanana. I was so happy. Muzukuru wangu Diana munhu akanyarara, but ndakatanga kuona kamwe kakusununguka nekakufara kekuona kuti mwana ari kufara nerelationship yaari. I was so overjoyed, even kufarira mwana wangu chaiye Diana, because kurera kwaakaita vana ava kwanga kusiri nyore. Yvonne akarera vana ava zvakaoma, achishingaira achirera vana vake zvandakanga ndakatarisa. Saka kuzoona mwanasikana wake wekutanga
achiratidza kuti ari kufamba nenzira yekuti chero vanin'ina vake vachateera. Ndakafara zvizhinji. Diana akatanga kuglowa, kunotaurwa nevana kuya kuti she's glowing. Diana was glowing in a relationship. Diana anga ari kutraina kuita teacher kuMorgenster. Aiuya pamaholidays vachionana nemukomana wake. Ndakamuti muri murelationship yakaita sei? Zvikanzi yekufara gogo. Ndichiitira kubvunza kuti vana vangadaro vakatemtwa kupinda murelationship yekuti vaakusangana. But akanditaurira kuti aiwa gogo, handisi kuita relationship iyoyo nokuti Brian ati ari kuda uroora. Saka we agreed kuti we preserve kusvika taroorana. Hakuna mubereki asingafari kana mwana achiita chakanaka. Nanga ndakatarisirawo to a point yekuti Brian haana kuramba kuuya kuma-introductions. Ini musi waakauya kumba kwangu kuWestgate, amai vangu inini vanova great grandmother vake iye Diana vakanga variko kumba. Mukomana, amai vangu vakabuda vakataurawo nemukomana akavashuwa kuti gogo muzukuru wenyu ndiri kumuda. My husband was there, akandemiri. Zvoti pakatanga kusekuleta nyaya iyi pasocial media, vakatondifonera ndiri kubasa, vakati pane picture iri kubuda but face yemwana uyu ndiri kuiziva Maikande, but he could not place it kuti ari kuizira papi. It only dawned on us. Mwana wangu Ivona afona kuti mama, mukomana waDiana ashaya. Akandifonera ndaitori mutoilet. Ndobva ndashedzera kuna Kandemiri ndikati baba peshi inzwai zviri kunzi mukomana waDiana aurayiwa. Zvikanzi Maikande ndakuudza kuti mukomana uyu ndiri kumuziva. Zveshuwa aimuziva bhozi mukomana uyu akapinda mumba medu. Ivo sasekuru vakatovawo nemashoko naBrian kuti uri kuda here muzukuru wedu usazoti disappointa. Saka ndiri kurwadziwa nekushayika kwaita Brian. Tanga tatarisirawo kuti taakuwana mukwasha. Mwana wangu akuwana mukwasha. Atora mwana wake wekutanga. Zvanga zvakatikoshera but Satan apindira. Zvisinei, Mwari vazvitendera. Saka tinongorwadziwa asi ticharamba tichiedza kunyaradza muzukuru wedu. Ivo Mwari vari pakati pezvinhu zvose nekuti ndo vatendera kuti relationship yaDiana naBrian ipere nemaperere anorwadza. Ndo vachaziva zvavachaita Diana kurapa ronda rake. Tatenda. Imimi muda kuti kudii pamusoro pemaurayirwa akaitwa Brian. Uyo Brian wamama kutotarisa kuti ada kupinda mumusha menyu. Tichitaura neshamwari dzake, vari kuti Brian akanga achiti gore rinoenda hariperi ndiri kuchata. Ndine hasha. When I heard nyaya yekuitika werufu rwaBrian, handina kuzvitambira. Ndakati no, it can't be the Brian I know. The Brian to be our muzukuru. Tataronga madhete emuchato angaitwa. Ende pandakanzwa the whole scene yedhete yemuzukuru wedu Brian, ndakarwadziwa ndikaita hasha ndikabvunza kuti ko Mwari why mandibvunza kuti ndakazvitambira sei nedate. It was a gruesome date. Mwana akarwadziwa. Handizivi zvangu kuti kumakoti zviri kufamba sei and everything, asi da zvachibvira mukomana uyu the murderer shepherd uyu agara mujeri for life. Tataura nevamwe vati vari kunzwa hasha nekuda kwezvavakaitirwa nemukomana akarozva upenyu waBrian. Brian's brother. We grew up together here from 2004 up to now. Imimi makauya pana pa 2004 here kuti ndo pakazouyawo Brian. Brian came in 2005. Mungatitsananguriro here kuti Brian makamuziva ari munhu akaita sei uye shamwari yaBrian yazotora upenyu hwake munomuziva here? The friend personally ndaisamuziva. But Brian was a good guy. Zvese zvaaita, you would see kuti Brian had a future, and
kukura kwatakaita panapa, we were taught to be good citizens. So I don't really know what happened. Kwaari shamwari yacho zvaifunga, but I know God will judge one day. Yeah. Brian wasn't someone anga ane problem nemunhu. Yeah, we grew up together. We ate in the same pot, from the same pot. So we have lost a great guy. Yeah. Chii chamuda kutaura imimi pamusoro perufu rwaBrian? Tikuona kuti zvizhinji zvakaitika, mapurisa vakakwanisa kubatawo munhu ari kubvuma kuti ndiye akauraya Brian, kumutsvaga kwavaimuita. We want to give a big round of applause to the police, the Republic of Zimbabwe, and the participation that they took, considering the case. They did a very good job because it was less than a day. They had already done their job. So we want to really appreciate them and their work. Mashoko amungade kutaura zvichida ngatiti Shepherd azonzwa video inoi muchitange muri kutaura na Shepherd, chichamuda kutaura pamusoro pezvaakaita? Shepherd, inini personally, if I was to be given a chance to talk to him, nihasha dzacho dziripoka, I wouldn't want to talk to him, but the only question I would ask him is chaakaitira chii zvaakaita, and chaakawana chii. A life has been lost and we can't bring him back, but as Christians we know that one day we'll meet in the morning with Brian. Nyika yeZimbabwe yese ichinzwa rufu rwaBrian, zvinhu zvakabata vanhu vazhinji. Pakati pavo pana Mukuzimu 1, vanhu vanomuziva nezwi rava remushakabvu akanga ari mutungamiriri wenyika, Comrade Robert Mugabe, uyo ati hongu shamwari ndiyo inototyisa nekuti anenge ari pedyo newe, asika hatingaregeri kuita shamwari. Ini ndauya semhuri yese yeZimbabwe iri kuchema kuti tizochema pamwe chete. Brian ndandisingamuzive, asi ndakatotangawo kumuonawo ipapo mushure mekuitika kwechiitiko ichi chatikatyamadza chaizvo semhuri yeZimbabwe, tichiona kuitika kwakadai kwekuti munhu anofamba mafiro akadai anorwadza usingaite. Ndozvatiunza pano kuti tizochema pamwe chete. Pabuda nyaya iyi vanhu vachinzwa kuti Brian aurayiwa neshamwari yake, vanhu vachiona pasocial media pari kubuda mavideo yakawanda vari vaviri vachiimba, vachiseka, vachifara, vachidya. Vamwe vaibva vanyora kuti munhu tamba wega usaite shamwari. Ndizvo here kana kuti dzimwe nguva panadzo shamwari chaidzo kwouyawo shamwari dzekuti dzakangofanana iye Shepherd uyu? Ndizvozvo, ndopapa patinoti the snake closest is the deadliest. Ndozvataona ipapapo nekuti kune mhandu dzinouya seshamwari. Kana mhandu ichikuvinga yekuvinge ichizviratidza kuti ndiyo inouya nenzira yeushamwari, ndozvataona ipapapo. Asi shamwari chaidzo dziriko shamwari dzekwaMwari. Saka izvi zvakutityisa manje nekuti atizokwanise kusununguka kuita shamwari, tichifunga kuti zvichaitikawo sekuitikawo kwaitika. Saka sevanhu tikufanira kungwarira shamwari idzi, hadzisi dzese shamwari dzekwaMwari. Dzimwewo shamwariwo dzinouya nenzira dzakaipa dzakadai so, dzinopedzisira dzakutiita kuita kunorwadza kudai so. Saka aiwa tinoti zviri kurwadza usingaiti. Tinoziva kuti kazhinji vanhu vanenge vachiteerwa nevanhu dzimwe nguva zvavanotaura zvinopa chiremerera. Imimi chii chamunotarisira kuti Matare aite kuvanhu vanenge vabatwa nemhosva, vanenge vapara mhosva dzakadai so idzi? Mhosva dzakadai so dzikaparwa, atitarisire kuti munhu kana akupiwa mutongo wake iwoyu arifanira kupiwa mutongo wekuti asi kudzoka panze, nekuti izvi hazvitotarisirwe kutoitwa nemunhu kuti auraye munhu sehuku, nekuti vamwe vanototya kutourayira huku chaiyo. Imagine uyu aita muitiro wakadai so. Atitarisire kuti anga ari munharaunda ine vanhu, anotofanira kutogara atori muchizarira maakatozarirwa imomo. Saka ndo zvatinototarisira kuti zvingatoitika. Mutemo wenyika unoti munhu wese zvake ane kodzero yekupiwa bail. Munofungei pamusoro paShepherd tichitarisa panyaya yebail iyo? Panyaya yebail ndofunga mutongo uri kufanira tingati
ngautotanga kutochinjwa mutemo wacho iyoyo ndo kutofanira kutanga kuchinja pana iye yuyu nekuti zviri kurwadza zvisingaite hazvisi zvinhu zvatinotarisira kuti zvingaitwe nevanhu vanorarama netsika nemagariro edu atinawo muno muZimbabwe. Totarisira chiitiko chakadaro chichiitika munyika medu hazvisi izvo zvatinongatarisira izvozvo. Saka kana iri nyaya iyoyoyo ndofunga mutemo wakutofanira kutochinja kutarisira kune vanhu vakaita seivava ndo zvatingatotarisira. Pasevhisi yaitwa pano paNew Start pane vazhinji vataura pamusoro paBrian. Pakati pavo musikana waakanga achironga kuzotanga naye imba. Madhetsi emuchato akanga atorongwa zvegore rino. Ataurawo pamusoro paBrian. For the living, they don't know it's Nachafa, and also Nachafa, our natural legacy. So I will not say anything to praise Brian because I was always praising him each and every day at Children's Bar in his presence. So in this time moment, I can only stand feet for him because I know if they are with him, he wouldn't want me to see me fall. So I will stand strong just for you. Brian was such a blessing from God. He was everything to me. And also, Satan, I don't think that should one is because Makampa everything. So by doing so, I think maybe God take Brian, just to see where I am. But I'm right here standing for God, and I am much more faithful that maybe He may be serving a double portion of blessing for me. And for that, I want to say thank you guys. And concludingly, I want to remind you guys from Chasangalani, don't ever ask me what's happened to Paraguay, because the pain that I went through is pretty enough for now. Just try to express me in the loving manner that you're showing me today. Thank you. Pataurawo zvakare mai vakarera Brian pano paNew Start, iyo yaimbonzi simba redenga, vachitaura magariro avakanga vachiita naBrian. Dr. Ingelover said everything. Music was something that was Brian's passion in life. But when he asked me if he could just go to the college of music, I said, Brian, some people can't make a living at music. Please get a profession and then make music your hobby. He said, okay, Mom. So we went to Salusi and he did well. He passed everything. He went to the conference for his attachment. But music was still his passion. As you all know, he will miss so much. Pataurawo zvakare weYunivhesiti yakadzidza Brian, Solusi University, uyo ati Brian munhu aifarira zvakanyanya zvemumhanzizvi. As part of Solusi University family, Brian carried with him the values we hold dear: integrity, Christ-likeness, and service. For many of us, those values came alive when Brian sat at the piano. Mufundisi aparidza nhasi uno parufu rwaBrian, apawo muenzaniso waStephen uyo akatakwa nemabwe. There are times when you have questions and there are no answers to the questions. We are seated here and we are asking ourselves, but Lord, what happened? Where were you? Why didn't you allow Brian not to go? Why is it you could not cause even a tire punch? We have questioned
questions but without answers. I've drawn my attention to Stephen, the first deacon in the book of Acts. Having been a person who was standing on the side of Jesus. At any cost, he would stand just like right. By the way, we are not told of the wife to Stephen. So I have to believe he was also a bachelor. Time came when the devil was angry. God allowed this man to pick up Stephen, dragged him out of the city. As it was blind, whilst he was sleeping here, the enemy dragged him out to some place. And Stephen was there. As he knelt, and by the way, the people who killed Stephen, they were not strangers. Yes. They were not strangers. And back in those days, if it was a church, everyone was an Adventist. But these were Jews. So Stephen was drawn out of the city by fellow Jews. Come on, he was dragged out of the city by fellow Adventists. Stephen was not killed by heathens. He was killed by people who observe the Sabbath. The church killed Stephen. Yes. So as they were pulling Stephen was actually talking to them because he knew their names. He knew their names. He knew even their children because they were schoolmates with their children in a point in time. He knew them. He knew his leaders. Yes. So they were walking towards a place up there. Just like what happened with Brian. When they got there, they told him we're going to kill. It was not a secret on ambush. And he knew he was going to die. When faith was being sealed with his blood, he knew he was going to die. But he did not change his position. I can almost see him kneeling to the ground, trying to plead with his leaders. But they did not take it. For their hearts were now as stone. They were on the purpose. Now let me tell you something. When you allow the devil to suck with you, you will change from humanity into an animal. Yes. Amen. I'm here to see dogs killing each other. But humanity can kill each other. Iko zvino izvi tasvika kuno kuGlen Forest uko kune mazana evanhu vauya kuzoradzika Brian Nandana. Tataurawo nemukomana ati vauya kuzoviga Brian. Hapana chikonzero chingapiwe chekuti Brian ave anourayiwa. Inyaya inorwadza zvakanyanyisisa sekuti shamwari kuona shamwari yakuzokuuraya zvinhu zvisingagamuchiriki. Tangozvigamuchira chero akapuwa sentensi yakanzi yakaoma sei, but zvinhu zvekuti hatingakwanisi kuzvigamuchira zvinhu zvinorwadza. Ini nangu personally ndarwadziwa. Taona makatomira tichiti vanhu vakamira zvichida paushamwari hwenyu, asi mushure menyaya iyoyi tikunzwa vanhu vazhinji vachiti ina handichaita zvemashamwari. Inyaya yekuti munhu asaite shamwari here kana kuti unenge wangoitawo munyama kuwana shamwari yakashata? Kuona kwandiri kuzviita shamwari hadzina kunaka, but hatingati futi dzakashata. We need shamwari ambo patazorama tiri tega, but uyuwo nyaya yakewo inyaya yakatongosiyana. Ishamwari inenge yatongofungawo kutongokufungira.
kutotanga ever since chikura asati akambozoona best friends anourayirana nyaya yakadaro ende zvinhu nyaya yei yamakanzwa kuti vakaurayirana? Zvinonetsa hatisati ane rakanyatsozara. Mumwe nomwe ari ngoiwo netheory yake. Umwe ari kuti akanga atakuda kuroora shamwari yacho akasara nazvo akamuraya. Vamwe ari kuti shamwari yaida kuita marituals naye, that is why akamuraya. Iyewo wacho akataurawo side rake, Nyakura akataura kuti akanga achimuowa mari 2.8. hameno kuti chokwadi chacho chakamira sei, but isusu tese kungotaura, munhu aringopa opinion yake, hapana ari kuzviziva. Sekuti mufi ndiye ari kuziva chinyi, plus Wairawo sekutamba kuwaita ndo vanoziva chinyi nyaya dzavo. Isu kwakuzongotaurawo hedu, but Wairi ndo vanodini, ndo vanoziyana. Chakurwadza ndechekuti Brian hapasisina, haangakwanisi kutipa side rake sekuti kuti afa. Asi dai akanga aripo taikwanisa kunzwa zvizere. Uyu anokwanisa kungotaurawo side rake kuzvijustify kungoti pamwe 2.8 ingatenge munhu, but hakuna zvakadaro. Tataura naEvangelist Marofu vati shamwari hadzina kuipa, asi zvakakosha kuti patinosarudza shamwari tisarudze shamwari nehungwaru. He was a wonderful soul. See, Brian, soft man, loving man. Ungoona kuti ndisakakuona tiri pana because mweya wacho hauite kuti ugare kumba. Kana ukaita interaction na Brian waiona kuti wasangana nemunhu waMwari, church. So zvinorwadza because you're also wondering kuti what happened, because munhu ari kurowana naBrian munhu anoziva futi Brian. So urufunga kuti chiko dai anga ari violent man, waiti pamwe zvimwe kuda muconversations avari kuita on the day, pamwe Brian ava violent, is soft man. So tiri padambudziko pati Brian, yeah. Chii chamungade kutaura imimi? Tazonzwa vamwe vachitaura kuti pane akambotaura kuti chipunu chiri muruoko rweshamwari chine njodzi yakatonyanya kudarika pfuti iri muruoko rwemuvengi. Ishona yakadzika iyoyo. Si dambudziko haugone kuimba nemunhu, kana Bhaibheri chairo kuti usaimba nemunhu. Chandinoda kutaura chekuti kana uda kusarudza shamwari, it's good that utange wanatsofunga nekutarisa. Aikona kunhongana mabasa muskoro mwene mwari kubva kumba kwamai vake, mwane mhepo dzinofamba naye muupenyu. So what you will learn from nyaya yaBrian ndekuti munhu waungaita shamwari yako muzive, because I want to believe kuti also there were things also Brian kana zvaaionawo pamunhu pamwe achiita, pamwe is being violent to others, and haada kujairira manje ndandizive mira ndichataurana ndichapedzana, you hear them kuti amene pedzerana ikoko woita zvauri kuita, but also matraits iyayo aifanira kutaura naBrian zvakawanda. I think also even Mwari chaiye akakonjendesa Brian kuti munhu yes right, but you know kana wafarira munhu wada munhu zvinoitika even murudo chaimo. Takawana mukana wekutaura nasekuru vaShepherd vaakagara navo for 2 months. Ivo vachitaura vanoti dai kuri kuti ndakaudzwa kunzi ndozvaaita ndairamba nekuda kwehunhu hwaairatidza vanhu kuti hwakanga husina chipomerwa. Chii chamungade kutaura? Nekuti dzimwe nguva vamwe vanovigiridza hunhu ihwohwu hwakashata iwo ndawana shamwari chaiko. Ndizvo kana kudzimba dzedu chaiko mukatofona vamwe vanhu vatoziva mararamiro atinoita. You see, because most of the time hama dzedu tinointeracta nadzo few minutes, few hours. But from this case we know the Brian and Shepherd vakanga vari close friends. I've watched also my videos online. Vachibuda vachitamba madhanzi vachidi vaneka kuwira nakavaita. Kana vanhu vachiramba kuti murume wanga ane character yakadai, vamwe yetsvina yakambata musuwo yanga yakakura zvikuru. Because mweya yetsvina iriko my sister inosutsa vanhu. Indine shungu dzekumuona even after this visiting. Noti achazwa kuchikuru bhere kana wachamuisa kuti ndimboitawo conversation naye. My brother, chii? Because ndomubvunzo nomunhu wese chii? Because kucheka munhu nebanga huru zvakasiyana kurwa nepfuti unorwa uchienda kucheka nebanga. Mubvunzo wangu kuti ndoke kutanga here kuzviita, kana kuti tichanzwa kuti pane mama victims we've been victimized. You see, but nyaya iripo chikoro chihombe my sister, munhu waunotamba naye muzive, dzidza munhu, kusangonhonga munhu hanzi vakasangana kuchikoro kuhiti vakasangana, it's devastating. Kune vanhu kuchechi Brian tiri kubatikana
unokuti dai akangotsvagawo munhu wekuchechi pamwe vainosangana pacommon ground pane zvavanotenda uyu kana bhaibheri rinoti do not be unequally yoked with unbelievers. I think ndozvinenge zvichitaura izvozvo. So malessons atinotaura nevechidiki vedu today ndiana uri kutamba naye musikoro tikusangana vawane mhepo musikoro ndazvitaura. So I think from this let us take lessons and also zviri kutudza kuti nyika yaipa my sister we are no longer safe. Ndozvo zvinoreva. Ndakanga ndichida kuita indrive musuno ndichida kuti mumwe munhu anganzwa nyaya hana yake yakarova akati usandiite izvozvo usandiisa muindrive because akafila trauma yekuti munhu akaurayiwa achiita indrive ari kungofunga zvinotraumatize society. Zvinoreva ndezvokuti let's guard jealously even vana vedu ngatizive vanhu vari kutamba nevana vedu ngatizive vanhu vari kutamba nehama dzedu ndivanani because tichaunzirwa mbavha zvinhu zvisina kumira tichaunzirwa mhondi mumusha tikasara tichichema tine makuva mazhinji. I think haisi nyaya yakanaka yakatika kuna Brian. We are so sorry to the family, to the church and to the whole of Zimbabwe. Pane zvakaitika yavo. Vaningina tauyawo kuno kuGlen Forest kuri kuradzikwa Brian. Imimi Brian maimuziva here? Maimuziva ari munhu akaita sei? Brian taimuziva ari munhu ari free kutaura naye, munhu anga ari kind. Taimuziva futi through kuridza keyboard kwaiita because aiuya kuzotidzidzisa kuplaya keyboard. Tine vatotaura navo vataura kuti aidzidzisa vamwe keyboard. Saka imi muri umwe wevamwe vakadzidzisa keyboard. Imimi pamakazvinzwa kuti Brian awanikwa akapondwa zvakakubatai sei? Isusu sema-youth ekuchurch takanzwa kubatikana cause takarasikirwa ne-precious soul kuchurch. Someone who used to minister kuchurch through music, through playing a keyboard. Inini personally andisandakambosangana naye, but I would see my post ake ku TikTok, ku Facebook and also emskana wake. So se-church sema-youth sesangano takarasikirwa zvikuru. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pezvaitika izvi? Wakunzwa vamwe vachiti munhu haufanira kunge uine shamwari. Tofanira kunge tine shamwari, but kana zvinhu zvichida kungoitika zvinongoitika, Mwari ndiye vanenge vazvitendera. Munotarisira kuti vanhu vemutemo vangaitei zvichida vatongi vachazotonga munhu ari kutobvuma kuti ini ndakamuuraya? Chatakukukumbira kune vatongi, kune hurumende and everyone who is into law kuti we want justice for Brian and atitombodikana kunzwa kuti abuda even neamnesty panetwa amnesty because he doesn't deserve to be outside because the more yaanobuda ane mamwe masouls aachauraya, kune vamwe vanhu vacharasikirwa nehama dzavo. Brian ndomuziva ndaishanda pachildren's home ndine 7 years now ndishandira pachildren's home pakakurira Brian, saka ndaimuziva kubva kudhara tichishanda tese kubva achipedza chikoro achiuya achimbodzoka pahome achiti mhurisa and uyezve ndiye akatidhiraivha from here from kubva kuHarare kuenda kuyouth camp. Tatine youth camp yanga iriko mamanzi apfuura, ndiye akatotidhiraivha kuenda nesu kucamp akatitora uyezve ndaimuziva zvakanyanyisa mbo ndaishanda naye ndaigara naye each and every day. Makamuona makuriro ake ese? Brian tatakasiyana ne2 years naBrian. Pandakazouya pachildren's home anga atovapo pachildren's home, saka kura kwari nekuenda kuchikoro ndaitomuziva kuti Brian anoenda kuchikoro akaenda university akagraduata tiripo, akapedza kugraduata akauya tiripo, pakazouya achizoenda kubasa akamushanda conference, achibva kuconference asimbodzoka pahome aita in and out semunhu aizvishandira aitsvaka mari. Makanzwa sei muchiunzwa firo yaBrian? Musi weTuesday ndinzwa kuti Brian ari missing. Ndakarwa nehana. Brian ari missing. Munhu atakaona musi weSunday ari missing how? Vanoti zuva paranyuya varanonzwa kuti munhu handisi kumuona. And still akatanga kumutsvaga ndiani akazosiya kuti Brian is missing? Zvakabuda sei kuti Brian haasi kuwanikwa? Isusu vashandi vepahome takazonzwa kuti Brian haasi kuwanikwa. Takazonzwa kuti Brian haasi kuwanikwa, asati awanikwa. Saka musi weTuesday kuti haasi kuwanikwa. Wednesday nokufamba kwenguva ndopakanzwa kuti Brian azowanikwa, but awanikwa bhodhi yake akaita sei, akafa. Saka zvinhu zvakatibata nezvinhu even up to now ndokurwadziwa zvisingaita.
kurwadziwa because munhu andaiziva ana ndiclose naye and aitovhunzawo maideas kubva kwandiri chiti amukoma daunorora saka makarorawo sei zvamakaitawo chimupa maideas saka anofamba kwenguva tichagona kuzotiperekedzawo kunoita sei kunoroora saka tatori munzira yekuti tinoita sei tinoita sezvakareva iye but tisingazivi kuti ndopa zvava nawo. Chii shamwari yake iyi makambosangana nayo here? Maiziva here kuti Brian ane shamwari yake iyi anoshamwadzana nayo? Shamwari yake takangomona ka1 ka1 chete ndopananga munhu. Kunyange pamakamuona hamunambobvira mafungira kuti angasvike paasvika? Patakamuona tambofungira kuti angasvike pastage yaasvika because Brian munhu ari kwaita so kuti munhu akanyararawo anotamba nevanhu vakaita sei vakanyararawo anotamba nevanhu vanenge vachiitira nemunhu changoti munhu angoita sei angori right singazivi kuti ane something behind chari kufungira Brian. Brian ndichida kutaura kubva kumashure uko. Brian anga ari munhu aimba nesister yangu anonzi Luisa Jura. Vanhu vekuti kana wachifamba kwese kwawanenge wafamba sister yangu is a chorista kuchechi. Saka pese paafamba munhu waanga wagadzira relationship naye yakanaka yekuti munoziva kuti key yakadai toshandisa sei tinoimba takadai ndi Brian. Saka ndosaka muchitona tiri panapa nekuti munhu anga ari pedyo nesister yangu zvekutoti even paakatanga kunzi Brian ari kushayikwa is missing. My sister was the first person akandifonera nekuti iwe ndanzwa kuti Brian haasi kubatika chii chiri kumboitika. Zvinova zvinhu zvakatibata zvisingaiti nekuti nanhasi tichiri kungobatikana nekuti Brian anga ari munhu wekuti hatisi kuti kuda kumupembedza kana tikuda kuita sei asi Brian anga ari munhu wekuti munhu anodika pavanhu even musociety munhu anongodika pavanhu. Kuri kuti iye zvinezvi Shepherd awana mukana wekuona zvatiri kuita panapa achinzwa, ndapi mashoko amungade kutaura naye pamusoro perufu rwaBrian? Shepherd ini semunhu hatikwanisi kumutonga kana kuita sei asi tinokuda kuti azvinzwisiso maitikiro azvirikuita zvekudai kuronza aialawiwa kuuya pathis place yatiri ino achionawo zviri kuitika iye ndo paifanira kuzoona kuti anonzwawo sei nezviri kuitika nekuti nyika yese pari zvinoka iri kurwadziwa handidi kunyeba. Munhu wese whether asingamuzivi chero mukatarisa mumasocial media kana mumafacebook social media yese asingamuzivi Brian anomuziva Brian munhu wese ari kungochema nenyaya yekuitika nechitiko ichi. Munhu wese haasi kufara hapana ari kuita sei nekuti zvinhu zvokuti chero a friend betraying a friend zvinhu zvokuti zvinhu zvinorwadza zvokudai anga ari umwe munhu wekuti kana kuti ari ma-armed robbers kana zvinhu zvaitika zvaigona kuti aiwa pane vamwe vangu vasingamuzwisisi pamwe vaida mari vachingoti ane mari asi haana mari asi ndokuti they know each other because you know a friend obviously you know kuti ninga akaita sei ane mari here haana here. Saka tikuti dai anga aripo aingoonawo kurwadziwa kwatiri kuita ende iye kurwadziwa kwatiri kuita izvozvo I'm sure ndo kurwadziwa kwaakuitawo because sometimes you realize something later kuti but zvandaita izvi zvinhu zvisina kunaka zvinhu zvisina maturo zvinhu zvisina zvazvinondibatsira chiro paine kwakazvinzwa kuti zvinokwanisa kumubatsira asi at the same time akuchizviziva manje kuti zvinhu zvazviri kuita sei hazisi kundibatsira. Saka isi tinokuda kutaridza kuti aiwa tiri kunzwa kurwadziwa nezvinhu zvaitika pana Brian tiri kurwadziwa zvisingaiti. Mataura kuti a friend betraying a friend. After mazvinzwa izvi zvakakuita here kuti kana miwo muquestione shamwari dzenyu kana kuti sevamwe vari kubva vati zvekutamba nevamwe zvika izvi rega ndizvitambire ndega? Ini dziri nyaya dzeshamwari I think it depends from friend yaunotamba nayo. Ini hangu on the look of things pandaitarisa mukomana uya nyakuuraya Brian inini hangu personally ndakazvimirira I would not have a friend such like him because of zvandakazoonawo zvandisingakwanisi kudisclose hangu. Asati aurayiwa pamavidheos here zvamuta zvamakaona pamavidheos here pamapicture here zvamakona zvemukomanawo? Angava matauriro ake chaiwo ingava face yake chaiwo ini ndichichuza friend ndine zvinhu zvandotarisa ndosaka zvinzi when you are choosing a friend you have to haungotori munhu wese kuti shamwari yangu ndosambira kuti munhu wese nyika yese haisi shamwari yake asi ane vanhu vekuti anokwanisa kuita kuti uyu shamwari yangu anonongedza nekuti ane zvinhu zvanenge akatarisa kwaari maqualities anenge akatarisawo. So ini I'm sure Brian on the look of things since vanhu they know each other from
long back anditi I think pane zvaakaonawo maari he didn't know kuti inside papane an evil spirit yanga ari maari because uya unganzi mweya waMwari kana kuti mweya waSatani wakamupinda ende nekuti vanhu vanga wawirirana asi nyaya yekuti inguva diki inguva hombe yonguva chitamba vese asi inguva yekuti munhu unenge wadzidza munhu wako because tikutarisa isisi kuti maurayirwo akaitwa chaicho Brian kuti akatoshedzwa akatodrive kuenda ikoko which means he was concerned kuti he is my friend that's why he had to go there because he knew kuti friend yangu even aita emergency nguva dzinodzi let me just go and see kuti what's happening what's going am I going to help him or not. Brian akatoenda nemoyo wekubatsira hanaenda zvokudai zviziyeka pamwe adai akaponjesa mota yake odelay achikwidza vhiri achijega mota achiita sei kana kuti pamwe dai akamota yakaramba kumuka but Brian he didn't know akangoenda achifunga kuti aiwa no ndikunobatsira shamwari yangu asi zvinhu zvokuti iye he didn't know kuti mumwoyo memukomana uyu zvii zvaaifunga ndopati kuti Satani anenge amupinda ende ndo zvaanogona anga achitaura kuti aiwa Satani ndo zvanenge amupinda asi mwoyo wake waifanira kumuudzawo ega kuti achiri kuzvifunga kuti pari zvandoda kuita izvi mangwana zvinozodii nekuti pamwe kwaakaenda achinoudza because izvo hazviitwe nemunhu ari normal kuti ndongomuka ndakunouraya munhu shamwari yangu for what there is someone who is behind him ari kuti akakumutaurira something kuti ukadai maybe zvinhu zvako zvinofamba muupenyu kana kuti unogona kuzodai so I think ndo zvinenge zvakaitika izvozvo saka isisi tiri kuona kuti dai kuri kunzi nyika yedu inofanira kunge ichiti kana yakudhila nenyaya dzakaita kunge idzi vanhu vakaita because iye hatingati iye ega ndi there is someone behind vanhu vakaita kunge ivo vari behind ndo vanofanira kubata vachiita sei vachibatwa vabvunzwa naye what will be doing kana muchimboita zvinhu zvakadai so mune muchizozviitirei because you eliminating someone's wife as you are taking from the incident of Brian was still a young boy anga asati aroora he was planning to marry nekuchata and stuff but munhu wekuti anga kutanga kustartawo life yake zvinhu zvake zvakabva kutanga kuita sei kuitawo saka zvinhu zvokuti isusu tichizoona ndo zvinhu zvezvakuti zvinyarwadza kuti munhu anga akatambura achibva kumashure uku zvinhu zvake achiraisa panga kuti akutanga kufamba zvakanaka life yake yobva yapinda mudondo saka zvinhu zvinotirwadza sesangano inini ndinopinda naye ndaipinda naye on the Day Adventist Church saka zvinhu zvinongondirwadzawo kuti nemaitikira aita zvaita Brian izvi zvinhu zvikundirwadza zvisingaiti. Brian aipindira kopi Brian ndichida kunyazospecify papapa handikakwanisa kuspecify nekuti Brian munhu wekuti aikokwa kumachechizi akawanda nekuti munhu airidza keyboard saka kunhu kwokuti kuno day rako rekuti kana kune guest day children's day kana kuti personal ministers day aigona kudaidzwa kunzi toda munhu anotiridzira keyboard toda gurupu rinoimba ndozvatinoita isi sema-SDA. Brian akanga asisagare pahome mungazive here kuti nguva yaakazourayiwa ipa akatodrive achibva kupi kwanga akugara ipapo hangu handikwanisi kupindura mubvunzo iyoyo nekuti handina zvandinoziva pamusoro peizvozvo asi kuti Brian munhu wekuti ndaingoziva kuti inini nesister yangu because sister yangu aimbogara kuWaterfalls aitombouya kumba asi inini not no because semunhu anoita nesister hauzobvunzika kuti unobvepi ukagarepi asi munhu wekuti aingoziva achingoziva kuti ndiBrian plus kubasa kwesister yangu kwacho aitombosvika ndichitombomuonawo tichitotaura tese saka zvinhu zvokuti pandakazozvinzwa inini chaicho ndaitotaura naye muchati mangu pafoni achitonzwa kuti bra ndaona maposta status yenyu pa WhatsApp muri serious here zvauri kuita ndikati inda kutoroora September October ida kutoroorawo ndikati no bro since you are my brother as soon as mangoroorawo ndichatoroorawo zvinhu zvokuti taingotaurawo semunhu wekuti ndaiziva kuti aitaura nesister yangu plus tatoo mafriends taakutaura tese saka zvinhu zvokuti zvakazongondirwadza pakuti pandakazvinzwa ndichinzwa kuti Brian ashayikwa pawanikwa mota yake iye haasi kuwanika zvinhu zvokuti ndakatanga kungodonha misodzi ndega ndichishauti saka aendepi obviously Brian hafa because kana mota pinzi mawanikwa ropa iye hapo foni iripo makizi emota handizoziva hangu asi license rake riripo asi iye hapo ndikatoziva kuti Brian hafa zvinhu zvakandibata ene ndakakubva musiwo ndakangotanga kubatikana kusvika zvazonzi Brian awanikwa akafa but inini inside my heart pandakangonzi Brian mumota mawanikwa ropa ndakabva ndangoziva kuti Brian ashayika ende zvinhu zvakatibata zvisingaiti zvekuti nanhasi munhu wese akaungana panapa neni wacho ndiri panapa ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Tataura nametron vekuNewstart avo vati rufu rwaBrian rwavasiya rwaputsa mwoyo wavo. Ndakaremerwa because naBrian we shared a lot naBrian saka samai ndikuremerwa ndini metron wekuNewstart Children's Home saka ndikuremerwa kuti we've been robbed one of us. Kuti kunyangwe vana vakawanda but you still have love for each and every one of them ne personal relationship navo. I do have. I make time
kudzidza mwana wese sezvaunongoita vana vakukumba. So that same love that I share nevana vangu kumba is the same love that I shared na Brian. Is the same love that I share nevana vese vari kuchildren's home. Ngatidzokerei musi wekuti Brian ari kunzi ashayikwa. Imi makazvinzwa paakashayikwa here kuti makazonzwa makudzwa kunzi mwana wenyu uya akusiseni? Takazvinzwa musi waashayika because na Brian tatigara tese pahome. Saka ndakazvinzwa musi waashayika kuti Brian haasi kuoneka. Muchitanga kunzwa kuti muropa mumotikari make mawanikwa ropa. Tambotaura neumwe kuti atini pandakasvika ndichona mune ropa ndaingoti dai rikasava ropa raBrian. Imi pamakaudzwa zviri kunzi haasi kuwanikwa asi mumota mune ropa. I broke down. I cried. Because taitotaura tega tikati chances are 50-50 because ropa racho hatizotenderani. So we were broken. Ndochokwadi chaizvo takatadzosvikamuchira because tatisirikunzwa kuti Brian mupenyu here kana kuti haasi mupenyu. Rufu ruchingouya, rufu runorwadza, asi pane firo yacho. Ukanzwa kuti munhu arohwa nematsotsi kana kuti nevanhu vasingamuzive, asi pana Brian apa abayiwa neshamwari. Zvakaoma. Betrayal yakaoma. Yakaoma betrayal yekubayiwa neshamwari. Inobva yandifungidza nyaya yaJesu yakapreachwa madays wayataita maservices. Chinzi Jesu akabetrayiwa neshamwari yake. Ndozvakangoitwa Brian. So yeah, prayer yangu ndeyekuti tinosangana pano. Usiku mazamba rapigwi mumekuta zeme nerizi runopenya kuna usiku Yapukuta masoti awowese hakuna kushanerufu hakuna usiku zuwa rizopenyi utene nyenye ndiyo kupenya hakuna usiku mwari acha ukuta